Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma, ndichiuya pano ndine confession yangu uye zvekare netestimony iyo yandikudawo kuti munge muchizoshare nyaya iyi with the rest of the world. Saka for many years ndainge ndichigarawo kumaruzevha ukowo kwandakakurira. Saka izvi zvekun'anga masimba iwawo ndakatoita ekutosirwawo nababa vangu. Ndisati ndazouya muHarare ndainge nditori n'anga yainge iine mukurumbira uye zvekare n'anga yainge iine masimba. It is just that ndainge ndichingo-operata behind the closed doors. Saka vanhu vazhinji vainge vachitobva kuna Zambia, Mozambique vainge vachitoya kwandiri vachida kuti ndinge ndichivabatsira kuitira kuti vange vachizowanawo zvikwambo zvekuti zvinenge zvozovashandira zvichivaitira mari. Saka vamwe vainge vachitoya kwandiri, vamwe vainge vatori mapolitician. Ndaizotoshamisika ndava kutoona kuti ko uyu munhu mukuru ka uyu ava kutopinda mudare mangu. Saka ivavo vaiuyawo, vamwe vacho ndo vainge vaine maproblems ekuti vana vavo vainge vachipenga, kana kuti vamwe vacho vainge vachida kuti zvikwambo zvavo zvinge zvichizowana pekuti zvinozonogara. Vazhinji vacho ava vanenge vachiita zvematongerwo enyika, ndokusaka vachiita magirlfriends akati wandei, because zvinhu zvavo izvo zvavanenge vachishandisa zvinenge zvichizodawo pekuti zvinge zvichizonogara. Saka vanobva vazosaidzira zvinhu zviya zvobva zvazoenda zvobva zvazonogara pavana vemagirlfriends. Then vavo vana vavanenge vakazvara nevakadzi vavo vanenge vachizivikanwa vanenge vachingonzi vari right, but vaya vavanenge vakazvara nemagirlfriends avo then ndivo vanozongokura vachitambudzika, vamwe vachirasika njere. Saka vaiuya kwandiri kana kuri kunzi zvinhu zviya kana zvabackfire zvava kuuya kuvana vavo, vanenge vachida kuti ndinge ndichiti ndichisaidzira zvekare zvinhu zviya kudzokera kuvana avo vavakaita nemagirlfriends. So inini basa iri ndakatanga kuridzidziswa pandainge ndichitori mukomana wechidiki. Ndakatanga kudzidziswa basa iri ivo sekuru vangu pavainge vachiri vapenyu. Vaifamba neni vachienda neni mumadziva anoyera, mumasango anoyera, tichinochera mishonga. Uye zvekare mushure mekunge ivo sekuru vangu ava vazoshayika, then baba vangu ndivo vakabva vazopiwa tsvimbo yomumusha. Saka baba vangu vakabva vazondidzidzisa kuti chii chinonzi kutaura nemhepo, uye zvekare zvose izvo zvamunenge muchida kuti zvinge zvichizoitika zvinotanga zvaitika mumhepo iyo yavanoti spiritual world, then zvobva zvachizoitika manje mune nyika ino yevapenyu yatinoti physical world. Saka vanhu vazhinji zvavasingazivi ndezvekuti kana uri n'anga, apa ndikutaura n'anga dziya dzinorombesa, because that was our own speciality, kurombesa vanhu. So zvinhu zvanga zvakatogara zviri muropa, zviri mudzinza rekwedu, kuti kwedu kana wafunga zvekun'anga unotongoita n'anga inorombesa. Saka vanhu zvavasingazivi ndezvekuti iwewe unoti kana wasvika pamba pen'anga uchiti iwewe uri kuda kuromba, hongu unokwanisa kurombesewa, but n'anga iyaya painozonofa, n'anga iyoyo inenge isina zororo. Hakuna n'anga inorombesa inowana zororo, nekuda kwekuti mushure mekunge iwewe waromba wandipa mari, ndadya mari iyaya, then apo n'anga iya painozofa, then inobva yazotanga manje kutambudzwa nemweya yevafi. Saka unoti kana wabatsira munhu kuti ange achichekeresa hama yake, iwewe paunozonofa unobva wazoona kuti mweya wemufi, vanhu vose vaya vaunenge wakabatsiridza pakuchekereswa kwavo vanenge vakakumirira, vabva vazotanga kurwidzana newe. Inini ndakaita mhiko dzakawanda dzekutoti handitombokwanisi kutoverenga, but ndine bhuku rangu iro randinaro, ndinokwanisa kutoenda page by page ndichiti nhingi akauya mudare mangu achida kuti ndige ndichimubatsira, uye zvekare mhiko dzatakazoita dzainge dziri mhiko dzakati. Saka vanhu vazhinji vakauya mudare mangu, uye zvekare ndainge ndichivapa mishonga yakasiyana-siyana, ende mhiko dzose idzi dzandainge ndichiita, mhiko idzi neniwo dzainge dzichitondikanganisirawo dzinza rangu, nekuti hakuna mhiko yekuti inoitwa mhiko iyoyo ikasazoda sacrifice kumagumo kwazvo. And kazhinji zvinokwanisa kutanga neropa rehuku, but in the end munotofanira kutoti
munge muchizoto sacrifice iya yavanoti human sacrifice, ende ndakaita zvimwe zvinhu zvekutoti hazvitotauriki pamhepo. Saka kwandiri kwainge kuchiuya vamwe vainge vari desperate, vamwewo vanenge vasiyirwa zvinhu zvavo nevabereki vavo, vanenge vava kuda kuti vange vachigadzirirwa dzimwe mhiko zvekare. Ende inini ndaingoti as long as uine mari, I was willing kuti vanhu vange vachiuya kuita kuti tinge tichizojoinana muchigame chacho ichi chemagic money. Ndainge ndichichiti the game of magic money, as long as wandipa mari yangu ndainge ndisina kana basa nazvo. Saka vanhu ava ivo vaiuya kwandiri vobva vandipa yatinoti clean money, then inini ndaibva ndazovapa zvikwambo zvangu ndichivatengesera zvikwambo zvangu, ende ndakutengesera chikwambo which means ndinenge ndichikupa yatinoti dirty blood money. Saka kwemakore nemakore aiwa everything was okay, ndainge ndichidya ndichiguta ndichitokwanisawo kutochengeta mhuri yangu nadzo mari idzi dzandainge ndichiwana mushure mekunge ndatengesera vanhu zvikwambo nekuchekeresa vanhu. Saka ndakati ndawana mari, but at the same time mumwoyo mangu ndaingogara ndichingonzwa pain, ndichingozviudza kuti zvinhu izvi zvose zvandiri kuita hazvina kunaka, hazvina maturo, because dzimwe nguva zvaiwanzokuitika apo patainge tichigere kumusha. Ndaiwanzokuti usiku paya pandinenge ndava kuenda kunorara, pane pamwe pacho pandaitotadza kutorara usiku hwose, because ndaingoramba ndichingonzwa mweya yevafi ichingotenderera pamba pangu ichingochema. Just that mweya iyi iyo yainge isina simba rekuti inge ichiuya kwandiri inge ichizondibvunza kuti asiko nai chef ko makatiurayirei, because ndainge ndiine zvimwe zvikwambo zvangu izvo zvainge zvichindichengetedza. But ndaitonzwa vanhu avo vatinenge tachekeresa vachichema, mweya yavo ichichema. Ko hamuzvizivi here kuti nhasi uno mukomana chikana mukasimuka muchiti imimi muri kuenda kunoromba paya, kana kuri kunzi mukanzi muri kufanira kuti munge muchizochekeresa hama yenyu, hazvireve kuti mushure mekunge machekeresa hama yenyu zvinobva zvatongoperera ipapo. Zvinoitika ndezvekuti mweya wemunhu uyo wamunenge machekeresa, mweya wake unozongoramba uchingodzungaira pamba pen'anga iyoyo, kana kuti n'anga iyoyo inokwanisa kubva yazochitumidzira mweya uya wemunhu uya kuti ange achizongoramba achitevererana newe, riya ravanoti bvuri rinobva razongoramba richingotevererana newe. Then munhu uya kana akazodzoka mudare, ndipo manje pamunobva mazoita mhiko dzekuti uya wamunenge machekeresa mweya wake unge uchizoparara, but unongoparara just for a few years. Ende uchinzi waparara mweya uyu kune kwaunenge wakatosungirirwa uchingozama kuti unge uchingokwanisa kubuda muya umo mamunenge makauvharira wobva wazodzoka zvekare. Saka izvi ndakazviita kwemakore nemakore. Then ndaiti usiku paya sezvandakuudzai ndaingogara ndichingonzwa mweya yevafi vachichema, vachingochema, asi vasingakwanise kunangana neni nekuda kwekuti ndainge ndiine masimba. Then takazoti one night inini nemhuri yangu zvino tainge tava kugara muHarare kunoko kwatigere, because mushure mekunge taita mari chaiyo, mari yekurevesa, then takabva tazotengawo imba muno muHarare kuno kwatigere kumaSebhabhu. Then nemudzimai wangu takabva tazobva kumusha ndobva tatanga kugara muno muHarare. So nemudzimai wangu tainge tiine kune kamwe karestaurant uko kwataiwanzokufarira kuenda. Saka mudzimai wangu aigara achingoita majokes neni, because ndiri munhu uya wekuti ndinofarira aya avanoti mafried chips even right now, but now ndava kulimita nekuda kwekuti ndakamboita emassive heart attack. Saka mudzimai wangu aigara achingokomplaina kuti machips awa amunofarira, zvinhu zvine mafuta izvi zvakafraiwa zvamunofarira, one day you are going to get sick. Saka sezvo tainge tiri vanhu vaingogara vachingodya mishonga yakasiyana siyana, taingozviudza kuti aiwa tiri fit, kana kuzvipatara tainge tisingaende. So takati taenda out paya for dinner nemudzimai wangu at our favorite restaurant. Zvino takazoti tava kudzoka, ndainge ndava kunzwa sekunge kwainge kuine munhu ainge achindibaya netsono, izvo my body was preparing for that heart attack. Zvino takazoti tadzoka pamba, mudzimai wangu ndokubva ati iye ainge achida kuenda kunogeza. So inini ndainge ndakatogara zvangu pasofa ndichitoona hangu TV. Ndo pandakabva
ndazongoita heart attack. So ndakati ndaita heart attack kudaro, hanzi for a week ndainge ndiri in a coma connected life support. Saka kana uri mukoma hazvireve kuti zvose zvinobva zvangoti hwa, pane zvimwe zvinenge zvichitoitika kwauri zvokutoti unenge uchitoona. Ende zvinhu izvozvo zvinotyisa because unenge uchiona kuti kunzvimbo kwacho kwaunenge uri unenge usingakwanise kutiza because unenge watova musungwa. Ndozvakaitika kwandiri. Ndakati ndaita heart attack kudaro, ini ndainge ndisingatozivi kutoti panapa ndatova mukoma. Ndakangokaruka ndabwaira ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatova mune imwe nyika, but nyika iyi ndikangoti pasi rose painge pava nerimwe zarima. Ndokubva ndatanga kutiza ndichitsvakawo kwekuti ndinge ndichienda kuno Rwanda. Saka ndakabva ndazoona rimwe zimba rainge rakakura. Ndakati ndichinopinda mumba muya ndobva ndakabva ndatoona kutoti even though ndainge ndapinda muzimba riya, but nyika yose yainge yatongoita kunge jeri, ende inini ndini ndainge ndiri ndega musungwa mujeri iroro. So ndopandakabva ndazotanga kunzwa mazwi awa ndakanzwa sekunge kwainge kuine vanhu vainge vachiuya kwandiri. Saka vanhu ava vachiuya kwandiri vainge vachitotaura vachitoti nhasi tinomubata, nhasi tinomuhwinha chete. Apa vainge vachitotaura zita rangu. Saka vanhu vaya pavakazouya pandiri ndopandakabva ndazoona kuti ndo vamwe vevanhu avo vandainge ndakachekeresa mumatare angu. Saka vanhu ava vakabva vazotanga kurwidzana neni. Vainge vaine hasha uye zvekare vainge vachida kungondishungurudza. Iniwo I was trapped. Kwainge kusina kwekuti ndaikwanisa kuenda. Ndainge ndiri hopeless, and for the first time in my life ndakatoona kutoti kana simba ndainge ndisisina. Apa ndainge ndabatwa zvino nekutya because mhepo dzevafi ava dzainge dzava kuchirwidzana neni, uye zvekare vainge vachindishungurudza. Uye zvekare umwe neumwe ainge achipiwa mukana wake wekuti ange achindishungurudza. Like for an example, kana kuri kunzi kwainge kuine munhu uyo akauya mumatare mangu achida kuromba, then ndobva ndazomuti iwewe kuti unge uchikwanisa kuromba, dare rangu iro riri kuti uri kufanira kuti unge uchichekeresa amai vako. Saka ipapo pandainge ndiri mukoma ndaibva ndatoona amai vemunhu uya kana kuri kunzi patainge tiri mumatare takashandisa tsono kuti munhu uya tinge tichimuuraya tichishandisa tsono, then munhu uya aibva azouya kwandiri akabata tsono iya achindibaya semabayiro awo andainge ndakaodzera uyo ainge auya kwandiri kuzoromba kuti baya nechepapa munhu ange achikasika kufa. But ipapo manje ndaiti kana ndikabayiwa ndaitonzwa kutoti panapa ndava kutofa. Ndobva ndatofa, ndobva ndamuka zvekare, ndobva ndatanga futi kushungurudzwa. Uye zvekare it was like a nightmare. I'm sure kuti munhu wose aripo padare panapa akamboita madzikirira muupenyu hwake. So you can just imagine kuti unobva waita zidzikirira iroro rekuti unongoramba wakabatwa nezidzikirira iroro. Ndo zvandainge ndichinzwa panguva yacho iyoyo. That nightmare was not even stopping at all. Zvino ndo pandakabva ndazotanga kudanidzira ndichikumbira kuti vose avo vandainge ndakamboshandidzana navo, mhepo dziya dzezvikwambo dzandainge ndichishandidzana nadzo kuti dzinge dzichizouya kuzondibatsira. But ndakati ndadanidzira ndichadanidzira, but hakuna kana akambondipindura. Ndo pandakabva ndazodanidzira kuna Mwari. Pose apa even though I never believed muna Mwari, ndainge ndichingozviudza kuti Mwari ndimusika vanhu and I was never connected kwaari. Saka ndainge ndichingozviudza kuti inini I save zvikwambo zvangu uye zvekare nemhepo dzimwe dzose dzinotekaira nenyika. So in that moment ndo pandakabva ndazoona kuti sezvo mhepo dzose idzo dzandainge ndichizviudza kuti ndo dzinotekaira nenyika dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizouya kuzondibatsira, but hadzina kuuya kuzondibatsira. Ndo pandakabva ndazorangarira Mwari ndikabva ndatoti panapa kana ndikaita zvekutamba ndinokwanisa kufa. Ndadanidzira ndichadanidzira, but hakuna uyo ari kuuya kuzondibatsira. Ndo pandakabva ndazodanidzira kuna Mwari ndikabva ndatanga kukumbira Mwari ruregerero. Ndikabva ndati only one chance, only one chance. Kana mukangondipa only one chance Mwari, ndokubva ndaramba ndichingokumbira paya, ndichingokumbira ruregerero. Ndikabva ndazoona kuti ipapo pandainge ndichingoti only one chance,
ndakabva ndangonzwa voice rakanditi tarira mudenga. Ndakati ndatarira mudenga ndopandakabva ndaona kamwe kalight kainge kari kadiki, just a small little light. Ndokubva ndazoona kuti light riya rakabva razotanga kukura richikura kudzamara chiedza ichocho chaenzana nezuva. Chiedza chiya chakati chaenzana nezuva ndopandakabva ndazonzwa kuti mumwoyo mangu there was so much peace. Ndikabva ndaziva kuti zvechokwadi Mwari vainge vanzwa munamato wangu. Ndopandakabva ndazopepuka. Ndakati ndapepuka ndopandakabva ndazoona kuti aikaka ko inga wani zvanditori muchipatara, and I was alive and I was breathing. Ndokutoona kutoti there were some machines that were connected to me. Ndokutoona kutoti ndainge ndatopiwa a second chance. Ndakati ndamuka paya ndopandakabva ndazodaidza hama dzangu uye zvekare ndikabva ndazozamawo kudana vose avo vandainge ndakarombesa, but ndikangoti pane vose vandakarombesa vashoma ndo vakazobvuma kudzoka nezvinhu zvavo izvo zvandainge ndakavapa, because ndainge ndichida kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichizopiswa. Vamwe ndo vakaramba. Ndikangoti aiwa, kana kuri kuzonzi mukazosangana nemaproblems in the future hamufaniri kuti munge muchizotsvakana neni. I then gave my life as a traditional healer. Ndokubva ndazotendeuka. I confessed my sins uye ndokubva tazoenda kumadziva tikabva tazonorasa zvose zviya zvimwe zvandainge ndichishandisa, zvimwe zvatakatadza kupisa. Ndikabva ndatotanga kutorarama upenyu hutsva as a Christian, but it was not easy. Saka ndichiuya pano ndikudawo kuti ndinge ndichikurudzirawo vamwe avo vanenge vachiri kurarama upenyu ihwo hwose hwandainge ndichimborarama kuti huyai kuna Jesu, nekuti kuna Jesu ndo kune upenyu. Ende zvainge zvisiri nyore kuti ndinge ndichizosvika pachinzvimbo chekuti ndakazviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichirasa zvose izvo zvandainge ndichishandisa. Ndiri munhu wekuti ndakauraya vanhu ini, even though kuuraya kwandakaita ndakauraya vanhu pamweya, but ndakatouraya vanhu. I killed a lot of people. Kungoti chete pari zvino bhuku rangu ndichikutumidzirai confession yangu handina. Dai ndanga ndiine bhuku rangu ndaikwanisa kukuverengerai vanhu vose avo vakauya kumatare kwangu ndichikuudzai kuti uyo akauya mudare rangu nhingi iye ndakamuti anofanira kuti ange achichekeresa vanhu vangani. Saka ndichiuya pano ndoda kuti ndinge ndichingokurudzirawo vamwe kuti dai vatendeuka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi dai ndanga ndiine bhuku rangu ndaikwanisa kukuverengerai vanhu vose vandakauraya mudare rangu. Zvakangoma hazvo veduwe.